No. Oyo. PTK. Ndinoziziva ndizvo zvamuri asi mukuti choreza chese semuri chimukoma chikunetsa pamuri zvimwe zvoda kuti tifambe tese semuri kana pane chinhu chikundipowa paden vangu hakuna chinodarika plazi vangu handibhilive kuti mwana wa momzi wangu akatopiwa zita kumaraini kwangu ave kumuti kumbira karema fesi nenge makadzi ari kuchema anongokumbira vese kunyangwe zvirema fesi nenge makadzi ari kuchema hararike naye anogona kufema kumbeze ukamuka wakaoma nechando munhu yemhando rega mukoma wangu wabhega angaite iye asina zano manje so akajoina chipangano apa ndopamakadhomoka tsano manje so oti kunyepa oti naro maziromo anenge magaro kana pane chinhu chikundipowa paden vangu hakuna chinodarika plazi vangu handibhilive kuti mwana wa momzi wangu akatopiwa zita kumaraini kwangu ave kumuti kumbira karema fesi nenge makadzi ari kuchema anongokumbira vese kunyangwe zvirema fesi nenge makadzi ari kuchema haasi kumira kuba maspadzi evana murume mukuru kana nyadzi haana akaramba achita kunge asina kukwana muchanzwa kuti dzemudanga dzazotungana vamwe vanoti ane munoine mbabvu hanzi mukoma akashata zveginyapu zvimwe zvichamurovesa kusasarafu ngati mafanzi abhigi haana chikafu kana pane chinhu chikundipowa paden vangu hakuna chinodarika plazi vangu handibhilive kuti mwana wa momzi wangu akatopiwa zita kumaraini kwangu ave kumuti kumbira karema fesi nenge makadzi ari kuchema anongokumbira vese kunyangwe zvirema fesi nenge makadzi ari kuchema Facebook live kwemahours zvaanosasa hazvinzwike ndewemashowers zvinhu zvisina basa kwatiri senyika muprofita nadj towers ko iko kuzoposta achizviti vadziya pambiri yekukumbira yasvika kuzambia tambozama kuvatsiurawo pachimafia asi zvekurongeka zviri kunyatsovarambira mukoma wangu ndakanyatsovaridha mumero brain dzavo dzinenge dzisiri wero vachiti zimuno rinodhingura skero hati vateerere pamberi neyelo